chazvanakira kwakauya muridzi wemusha neama kwakauya ropa ribosi kwakaona nyaya dzawo. Zvanakira kuti vana vakazobatana, vana makabereka misemi namai guru nakaberekwa namai nini, vana vakazobatana vakafamba vese. Wanzo saka idambudziko riri mumusha, idambudziko rako, idambudziko renyu riri mumusha. So iwepo Estere uri kuenda wati uri kuzoka rini? Estere taura vanhu muchikudzoka pano rini? Chipiri ka? Iwe munin'ina wacho ndiwe uri kutakura ntodo wangu? Ndiwe munin'ina wacho ndiwacha patsvimbo. Ndizvo zvose kwa. Ya. Ndiri kudai pano Chipiri, zuva richibuda munofanira kunge muri pano. Tinotenda. So Chipiri kuseni zuva richibuda vanhu masvika. Tinotenda. Cheo zukuru wangu. Moudza hanzvadzi kuti ndizvo zvaitika. Tonzoti vada kuuyawo here kuzona Tinotenda ndakataurira. gamba richisarenda zvombo zvehondo. Kana vachikwanisa kuuya vange varipo vasazonzwa nemakuhwa. Nekuti chinoitika ndechekuti ivo hanzvadzi dzinenge dzisipo idzi. Mangwana kana zvakunetsa vana vanenge vakupomerwa mhosva yekuti makaendesa hanzvadzi iri kun'anga. Senge vadhakwa vanohwa tu. Vodze makaendesa hanzvadzi iri kun'anga, makatora ngozi. Vosafa katu. Vakaroiwa naamai, dzimba dzakaramba kupera kumira. Vaendesa amai vati tasunungurwa takuitawo cheuviri, vodziri paya amai. Ndipaseni mtodo magogo, mtodo wanga uri munyumba ya Speje. Bwanji wazukuru wanga. Wazukuru wangu makadini. Zodai, wauya? Zodai. Hapana chakaipa wazukuru wangu. Aiwa, hapana zvakanaka, hapana chakaipa. Estere. Estere. Wakafamba zvakanaka? Makafamba mushe? Ha? Ya? Ndakafamba mushe. Uri kurara sei kumba? Uboya pa. Wanzoerara sei, wanga wachirara sei kumba uku? Uri kurota chiko kumba uku? Unowana hope dzamukurota dzakamira sei? Ndi kurota hope dzakanaka. Zakanaka? Warota chi? Warota chi? Ndakarota ndichigamuchirwa mari, ndakarota vana vachifara, vachiuyawo kwandiriwo vachifara neni. Waipuwa mari nani? Warota chitambidzwa mari nani? Vachitambidzwa chandasingamboona kuti ndevapi, ndasingatombovaziva. Asi nevana vachifara pachitange pamuchato paya vachifara. Esther ari kuti? Ndiri kusewo. Wauya? Ndauya. Wakaita zvandakataura? Ndakaita. Stuart? Spiwe? Sofia? Makafamba sei vanazukuru vangu? Ndakafamba zvakanaka. Iwepo Estere? Estere? Ukafika ukaita sei nemankwara ndakakupa pano? Mushonga ndakupa pano, makasvika mukaishandisa sei? Reka ndakashandisa mashandisiro amakadimidza zvakabva zvaita. Ya. Kuna manzi nedhemu ramunoti JB. Kuna dhemu rinonzi JB ririko ikoko. Ndizvo? Ndizvo. Iwepo mankwara yawaigarisa mudhemu wauya nawo? Mushonga waigara mumvura mumaya nawo here? Ndauya nawo. Okay, noti a problem. Zvakanaka, hapana chakaipa. Imwepo simukani mukaro.
Mese kubva mirai ipapo. mire kudo. Iwepo Esteri Fugama. Esteri ratu Fugama hapo. Wakafika kumba kwako iwewe mnina wako mesa takamuuza kuti aite utore mankwara. Wakaona chi? Hanzi mimi masvika kumba makaita sezvandakakuudzai nemunin'ina wenyu andakapa mushonga kuti ashandise. Pane zvakazomboitika here? Ndikufuna mpupu namadzi. Iwewe ausimuroi Esteri. Mangwara chitarini ndiyo? Yeah. Masi. Wanzo? Urowe ndo wauya nawo. Hanzi hayo hapana chakaipa muzukuru wangu. Wauya Ndo wauya nawo. Zvintu zvako zvauya nazvo. Zviro zvauya nazvo chii nechii? Tave nenyanga nedende. Dende hari yachani? Dende nderechii? Yeropa. Ravantu vadauruka kumwezi. Vemadzimai emazuva. Anochapa. Zondai. Zondai. Wairarama sei mumusha umu iwewe usati wachembera zvauri mazuva ako ekupera kugeza ana amai akapera nenguva yakakodzera. Mazuva ekuti muchimira semudzimai akura pakuenda kumazuva ana amai akamira nemwaka chaiwo here? Aimbonditambudza. Taura iwepo. Ndandisinganyatsoita mune zvakanaka nekuti ndikati ndagara mazuva akawandisa ndisina kundapedza kuita nacho. Wanga wakusanzwisisa mazuva. Unga utadzaziva mazuva ako kuti ndeapo. Okay. Chewa Esteri. Esteri. Seku. Steniri ari kugara achiuya achichema kuti wakandibayirei. Steri nakugara achiuya achichema kuti wandiurayirei. Ndichapopema. Pakambeko wako pamenepo. Ndikadzikapekera ako baba. Munun'una Steri ari kupi? Tiripo seku. Usiva. Wampumo. Mpaseni madzi namakwara amene yachadidi. Mushonga. Sumuka. Sumuka ako. Bata mushonga. Mpase madzi. Mvura. Nemusi wandakupa. Musi ndiwo mapiwa. Ndakagara ndaritaura ndikati alibe gazi anouraiwa nezvinhu zvangu. Ndagara taura mbuya kuti abate zvinhu zvavo zvinoauraya. Mama. Hapana mapana kawanda. Makaona mushonga wandakamupa makubva pano. Mwana mushonga akapiwa akubva panapa. Ndakaona kudhara kuti afika ikoko anabayiwa nouraiwa. Ndakatoona kuti ndakamutenda nobata zvinhu zviwe nazvo zvinomukwadza zvinomuuraya. Stuart uzvizvo. Uzvizvo Stuart. Esteri. Esteri. Seku. Wabwera nemankwara yako ese. Zvinhu zvakwana zvese. Iwe munun'ina geza maoko mvura mumadzi. Geza maoko mvura mubhaketi. Yeah. Geza maso. Maziso. Kuda. Iwe pokeza. Geza yangu mai. Sure. Maso. Maziso. Esther. Seku. Esther. Seku.
ndinofuna ubudise mankwara yako awakagezera mujebheri mudhemu. Ndinotobudise mishonga yako Wanzwa? Yawakasiya chigeza mudhemu unonzi jebheri. Nemushonga wakasanduka wakacherera paimba ya Zondai. Nemushonga wakacherera pamkowa wazondai. Ukasanduka wauya nawo. Uzvibuditse vava zvese. Geza manja kekupesira. Ya. Esa kwa mlima sedi. Vua, namadi. Buditsa ito. Iwe mningina, Janstera. Bila mankwara. Pamenepo. Isa mshonga wabhegi lero. Chapata wapatu wa chilongo, wapatu wa nyatitari ndo tikena ngepore chikuti cha madzi kotoko aishona. Nada. Iskiwe. Inestre chupa fedede. Esa comprima. Sumbari amaso over mfedede. Netembezi zinachokera kuti Ansi netembezi kubva kupi kwezi? nada kulibe netembezi pa iwepo. Awona netembezi ke. Kuleta netembezi za shani. Ukatanga ndo netembezi ke. Iwepo ulibe netembezi. Wamba? Wazvinza? Iwepo ulibe netembezi. Anzi wadedere. Wamba? Wazvinza? Over. Cheo. Ni enstre. Wankwara mene. Over. Wana umshonga. Regrandit. Siyato. Na onstre. Over mfedede. Unamba? Ndo mshonga wakacherera kumba kwa mkazi uko amekuwa. Esa kwa mlima sedi. Mvuano. Ndizvere. Iburugwarani. Iburugwarani. Angarika msukuru wangu. Ha? Angarika msukuru wangu. Rangarire mzukuru. Alikuti? Alikupi mzukuru wacho? Alikumba. Nantea pro. Sumbari na Enstre wepo. Unamba? Cheka so. Oye mzukuru wacho kana kuda kufika burugwa rake manje. Akuzela kuti burugwa rake Irikuti? riri kupi izvo. Anazia? Ayo. Okay. Vuaniri na mashine ya manika mene. Bulitsa ito ne iburugwa futi ka. Shanish. Iburugwa. Munhu waane yana maburugwa esa. Arikuti? Alikumba. Mwana wani? Mwana wangu. Mzukuru? Msukuru. Mwana wa Spiwe? Spiwe? Mwana odabwera naye swala kuhamba arikuti? Mwana wako anaezera kutanga lu. Unaziya zimenezi? Ile burugwa kaye nalisira yake le. Chao. Nantre? Nantre? Ile ndirake le. Chao. Fakanditi nkaro mazu. Ise mvura. Estere? Asimandi wanzisa. Ocha? Sira kodrizo simbiswani. Kendikto zoenda kuti mandisimbisa. Choka sapato ngavodi dobato ziloko kubodete. Anzi ndakupa nguwani munhu michinzwa ningina zvakutaura. Ndanzwa muchitaura ambuya muchiti nhasi mandirwadzisa. Nasala kunya kufunga basi ndafunga kuti ndasingambofunga kusvika pakada asi zvinezvi hazvisina hazvo. Hazviendi hazvo. Saka marwadziwa. Handanga ndamborwadziwa asi ndatoona kuti hapana kwandosvika nazvo.
asi imi muri kuona kurwadziwa kwezvizvi zvisingafemi kuvana vamakauraya nemurume nada nyika iyi ari kuidirei padende rake ko zvinhu bhurugwa remwana here mukuridii pazvinhu zvenyu izvi mwana anoziveyo hapana saka makamarisirei ndandondikabe zvinhu zvangu kuti zvisaonekwe nevanhu ukatora rini mudhara ndizvo here sekuru zvokuti angada kungovharidzira chete nada sanga ataure chokwadi nada spiwe ukashaya rini izvi izvi ndizvazvashaya rini izvi ndatone 3 months ndisingaoni iwepo ukati zvatorewa nemakonzo imaiti zvaenda kuvi makonzo ya ndinafuna ndinoda kuti iwewe Esther datiwe Esther sununguka ndisida kukuraya muzukuru dati usununguke ina ndiuraye vanhu azvinzwa basa yako yafumuke papa ndoda kuti iwe mabasa ako abva apera hauna kurwadziwa muzukuru asi uri kuziva kuti angari mariwa ako ekurarama kwako iwaya iwo sikurwadziwa nekuti zvinhu zvaenderei kurwadziwa nekuti ranga mariwa ako iupenyu hwako kunyepa asi apa ndatenda hangu kuti zvafumuka amwe ndingadiwewo nevamwe vanhu aikuvenga ndiani angachikuvenga ndiani vanhu vainditi vakandiona sokutora kwandakaita vanhu ndaiti ndakasandazotora vanhu vaindiona nge chinhu chemhanga nhasi wakuya uchinyara wakuviga masoso asi nhasi kunyaraka vasikukona kuti right handakunyasoziva zvandiri kuita aiwa ndaright okay gara pasi muzukuru wangu Esther sekuru ya waiziziva kuti zvichasvika pakuita zvikuitika izvo anzwa zvitarise here zvawaita zvaitika nhasi izvi kwete iwewe chakakupa kuti iwewe unogeza mushonga mujebheri mudhemuri nengwena nekuda murume uri kuona pazvakusviza hanzi iwewe onaka nhasi unoita zvivindi zvokunogezera mumvura mudhemu handizvi mune mumakaro zvindizvo zvimazviona iva zvakusvitsai nhasi kandisisa kanguva yakaoma iwewe wati uri kurwadziwa muzukuru wakudisa mulomo wakati uri kurwadziwa nezvinhu izvi ndida kukupa zvinhu izvi udzokere nazvo ugare nazvo kumba saka ndakukupa udzokere nazvo aiwa ndichada ndinogara nazvo zviri kurwadza ndichada nokuti sekuru munhu angati ari kusarenda urero kuti nhasi mandirwadza iwewe amai guru anowana apera akagara apo imi kuti mandirwadzisa handichada ndasarenda ndimi vantu mawa munomuka muchindituka imi imi ndima munozotanga kundituka futi mimi saka ndoda kukupa zvinhu Stephen nada Stuarto ya Zondai gumbo rako chaunochema chawaudzwa kumaprofita pane chawaona hanzi pana zvamaichema muchitsanangurira kumaifamba kuvanhu vimwe yamaprofita pana zvamaona here aiwa hapana unonyepa iwe muzukuru wanga uribe kupeza iwepo hanzi unonyepa unakuona iwe waribe kutaura nachindi ichi vaprofita hauna kugara udzwa nenyaya yechinhu ichi usina kuona chiani chimenechi abaya mombe china mazina ya mombe imimi nyaya yenye kurikuika pano ndeyekubayana na mombe Roberto uri kuona muzukuru wanga kuona mazino anenge mombe ndonhahondo yemombe ikukunetsa mombe zanetsa musha wazukuru nyaya yemombe zanetsa ndokona hombe rirapedza mombe pamusha rirapedza mombe kufa rapedza mombe nevanhu dauruka pamena shufa mfenene so ropa chimwiwa mimi amai wacho wakwenda kuti ya arikufuna mabhuruku mbate kumenekwa arikufuna mabhuruku yake gagara koko mabhuruku ake ariko aona kuti mabhuruku yake yatorewa na Estere yaruma nkwaro mabhuruku ake akatorwa na Estere achiputiridzwa zvinhu zvakaipa kudai so munamba pazvinzo iwepo ndiani Stuarto ya anyoko da anyoko
Stewart amai ndamai washinzwe. Iwepo familia hii ya na Sofia na Nasupiwe iropa lakwe. Yo Vasikana ava iropa lakwe ndozi dzako. Anditi? Amai wako Zondai na Esther hauna ukama nao. Amai wako kubereka iwewe na ava walipana nodza Esther ukama wenye hapana ndamai. So wafamilia wake anyoka avapopana. Kwamba hama dzawo amai wako ava dzipo pano. over. So na mauruka kunyumba Kana maenda nada kumba kusokomeza. ndati mugare pasi mutaurirane zvisina noise. Esther Esther ndakubisa maoko efamily ya Gumunyi ya Philipi. ndoda kuti wewe ndikuise maoko mhuri kwaGumunyi kwaFilipi. Utaure iwewe Stella. Utaure wewe kwenye zvako. Stella muuna usimba. Uyu muningina wako alipo achinzwa. Ama zako azipopana na bambo pane muningina. Anzwa dzako adzipo asi muningina wako alipo. Kwanzo Azvinzwa. ndapedza mataramu. Ndakapedza matara mufati mukumbiro regerero kumuri ama muchipedza. Kusanganisa kwana venyu. Ya, hapana zvawasiya ndakuona. Wainazvo zvese. Azvinhu kwainazvo wainazvo saka sanje kuti wewe uchikumbira regerero kumuri iyoyi. Chawasiya unoziva kuti chii? Uzati chii chawasiya? Mugoti wako. Mugoti ndowasiya. Unorarisa kuseri kwedho. Kangoti kananga kusiri kwedho ndikanala ikoko ndawasiya. Mugoti unouda singaita usiku. Unoda mugoti. Ya, mukafika ikoko. Stuart. Mukoma iwe Stuart. Iwe newewe mzukuru wanga. Nemimi Vasikana. Newe Stella. Yes, Mugoti wemutema so. mugoti mutema so. Anofanira kubikira muhari kazhinji. Vanobikira muhari vanozoshandisa. Mugoti wewe ndo wakudzara. Ndewekare mugoti wo. Akaenda nawo. Kwakaenda kumutaka. Kwakafamba wakaenda akaenda nawo mugoti wo. Mamba. Mazvizi. Cheo. Taura. Zamudafuna kubvo. Amai, ruregerero mati kudii naro. Astera. Mashoka muda kutaura kumuri. Ani. Nani. Amai guru wacho nhasi akatobatikana wese. Asi mukuru wakaita amai guru. Aiwa. Atingorwara. Tate kamchirwara kamubva matora na sekuru wakubatsirira. Vatangotibatsira still. Tichiri pano. Aya munonga hatiti zvesikireti ka. Muda kutsvaga henyu makona amainini vasipo. Ndo zvakaita amainini zvamuda kuita. Kuchembera wakudai ukazonotsvaga gona neione mhuri yako. Gona kuda kwadza mhuri yako. Munoona kuti chinomba kusungikana so chani. Chinomba kusungikana so Vana vake vatatu vakomana. Vana vake vatatu ava. Vana vakuhopa karara. Anoarota akarara. Mazuva akabva kune ipapo. Ari kuya mazuva ese. Ipapa kubva achibva kuno vanoarota. Saka zvokutaura haana ipapa arizivi. Saka haana runyararo papa. Varegerera zvaungasei zvekutaura handina. Zvinoitika. Handimvareka rasika yechikoro. So Esther. Esther. Hauna problem. Ndari yangu. Anze unomunhu ndakusunungura. Nyaya zako dzawayanadzo idzi. Zvinhu zvako waanazvo izvi. Kwakazvipasiwa unokuziva? Handiri kwazvakabva munokuziva. Vari kupi mbuya Dorika. Ndiani Dorika? Ya, Dorika. Vari kupa mbuya Dorika. Wakafa. Uziva nandi kuti vakafa? Handina kudza kuti vakafa. Ndakaenda kumba kwavo zvakana kuchinza kuna. Ukaenda lini iwewe? Lini? Na December. Zamadano unowedzera kaDecember. December unohira. Vanopiwa top up. Aenda kunongowaona. December gore rino here. Gore yakapera gore nana kuenda. Kwa kuti mainobhadhira chikwereti.
unongoaona usambuya muchitenda mara unotenda ka wakafane ambu yako vakangodona mvongofu anzi BP. Okay. Hapana chakaipa wazukuru wako. Iwewe ndikuda kuti Estere pano aona mali mzukuru wangu. Uli pa kugasa nyaya kune chikweti na ambuya wako uri kunyepa iwewe kuti iwewe ukangoona ambuya ukangoenda ida unopesa kubadala mali. Esteri wewe une chikweti kuna ambuya. Ndinokuza vese mzukuru. Usanyepe hako kuti usandiranze ini ndikuzamu ndakubatsira ngozi manje kuti pabhana chikweti ndikutonza tsitsi chikweti chaonacho usandiranze ukutotokota nakadhora utaza kucha mune chikwereti nambo ya dhorika ane chikweretu meatinzwesekuru mune chikwereti nambo ya dhorika chemari $5 ndiamama ndakunovapa pamasvika muchidzi wakafa akandakazoenda pachipopa ndakanzwa kuti wakafa makamaenda kunobhadhara chikwereti koma mboti mama enda kungonovaona wani aiwa pekutanga amount ndiyo chaere mchavasira $5 yavo saka hapana makasiyira kumusha kwavo ndakasiyira muning'ina wavo ndakangomuti $5 avana kusati mberi zikobiri zimene zindesa kudhala so Dorika uyu anga achembera aona kuti mimi mudonji zikipirizi na sugar ino the sugar na sepa zake zinachita mangwana paswa kudhala wakapoa kudhala nanzi kwenda izija nansi nje kudhala chibhadhara kanzatu mangamanzi mari yese in total na $25 okay $25 kuraya murume nevanakomana vaviri nekutora ropa revana usamve ngatwamba zikobiri zadataura izi iamericanto nachanima yes yakutaura wanzwa kudhara mari yarutaura yatenga mombe natu mari yakutaura uyo panguva zvakaitika izvo achibata mushongai asi nyambezi wake mombe natu anga munakura saka angoziva kuti Esteri ane chikwere changu chikoripo vagara vachienda ikoko aibva pamusha spiwe ndikunyepa aibva pamusha achironga rwendo rwake risingazika kunzi aenda kuhama dzake aenda kuhama dzemurume avataura iwepo aingoronga rwendo paya asingazika moti kwakuenda kuhama yemurume here mwezi miviri 2 months asipo ari ikoko aita masadaka yavo ikoko nambo yese richokwadi rechi 2 months ora tichibotudze kana muri kusadaka renyu munenge muchiita chii maitei mazuva achewe taingokurukura zvedu zvakatabata kudhara taingokurukura muchipira mudzimi yekwenyu yekuroya nasara kwenyara kunyara yakati kurwadziwa kunyara taibata zvinhu zvakadai inza Esther iwewe ndoda kuti ukaenda kumba kwako so ukarara mangwana soda mangwana kunofika nasingati chipiri chitatu china chishanu ndichaona uchitiza musha wese uchiya pano wega so kufara anzi chadzoka pano chifara wazvinza ndikafara shuwa une urwere wauinawo wandisuda kutaura pazere vanhu so une urwere wandinawo wandisingakwanisi kutsanangura pazere vanhu sekuru kutaona zvavavo titaure ndikutaure votaura here sekuru ngavataure hatitaura here sekuru mapowa bvu auna nzeve masikati ano asi usiku unonzva iwo masikati ano anonyeperera nga usinganzwi usiku unonzva anogara naye ndipupurire vanogara naye mimi andinyepa Stera sisi vako havanzvera vanonzwa masikati ndopavanoti havanzwa asi mandiro vanonzwa singaiti so aisi nyaya yatingaise munyaya yenyu muri kwagumunyu inhau dzake nevamwe vake vanobata naye njito iyi yampfiti nhau dzake vatingadzisanganise zvedu apo mazwa ane zvinomutsa ane zvinomutsa
Saka ndingobvunza seko. Aiwa bvunza muzukuru. Saka zvikwereti zvavo zvakasara kuna gogo hazvizotinetsawo futi here Yeah, waita zvakanaka muzukuru. Saka clear $5 yangere kupedzisira here. Munhu akafa kasina kupuwa mari. Zvakasiyana. Handanzi ndakabvunza mubvunzo uri kubvunza mwana. Munhu akafa mali isati yapera kubhadhara. Ndopavaenda. Homwe yanyabezi yaparuka. Wazva kuparuka kwayakaita uyu haana kupasa homwe zikobiri pankhani zavo zvavakawirirana pachibvumirano chavo hawana kuzopa. Afika ikoko akazopa abururu. Saka mwana anoda kunzwa kuti kulibe zvimwe zvisakwera. Ndizvo hanizvi. Yeah. Zvinoita nkhani izvi muzukuru. Zvinoita nawo zafana idzodzidzi. Estere auya kuzokusarenda. Estere nasina asanda zvake. Wazvo. Handizvi. Pane mari zvikobiri zvikudiwa kuti ine ndifike mene. Pane mari dzikudiwa kuti ine ndisvike koko. Ndazvintu izvi. Nazvo ndizvozvo. Manzo. Mazvinzwa. Muchagara pasi semusha. Muchagara pasi semusha. Paribe zvikobiri zvenyu zvandiri kuda ine nada. Ini handisuda mari kuti mundipe nini. Mama. Mazvinzwa. Imimi mafika ikoko. Nganga yako Ndinoti isati yagadziriwa isati yadzosewa mumusha. Ndinoti kuno nganga yake ushamaya. Yakafa manje. Yakafa but isati yagadzirwa chivanhu chechi kunzi adzoswe mumusha. Mazvinzwa. So muchaenda kumazi muchinosiya zvinhu izvi. Unofanira kuti usvikwe zvinhu zvinosiyiwa izvi. Vabururu venyanga iyoyo. Hama dzenganga iyoyo. Vachakuudzai sokuita. Uchaona kuti munonesana sei muodzana kuti muita sei. Mazvinzwa. Vanhu vakafanana naivo vanokata makwara vanofana kunaiwa makore 2-3 kuti nyaya dzigadzirike. Vanhu vakafanana neivava vanenge vafa chiroya nezvinhu zvakadai. Kana akafa hafanira kukasika kuitirwa nyaradzo kana kuti chinonzi chiipa chishona zvengoma zvezvi kurwa makuwa kusvika kwakwana makore 3 kana 5 kana kutodarika kusvika ku5 vamwe vanazhura makakasika kumudzosa mumusha hazvifambi zvakanaka. So mubvunzo wabvunza muzukuru zivai kuti mune chikwere. Mubvunzo wabvunza mubvunzo wakanaka. Haichazi nyaya yaEstere yega. Haichazi nyaya yaEstere yega yanyaya yapajekerere mese kuti mune chikwereti. Saka yanyaya yemusha wese mugara pasi. Yanyaya yenyu wese semhuri mugare pasi. Mazvinzwa. Anokuziva yeEstere? Estere anokutungamirirai. Anokuziva. Anonyepera munin'ina wake kuti ndasaura wedu achiziva kuti usaura unokwara. Anonyepera munin'ina wake ndasaura yachiziva hake usaura. Anoda kuziva munin'ina wake asi aiziva kuti ndonkanuzo vari kufambira. Aenda nenzungu ikoko pagore. Achitenda nenzungu zvake gore rega rega. Danga rembudzi riri ikoko rine zita rake Estere. Ndo nembudzi inonzi Estere ikoko. Anza saura akatotumidza mbudzi yavo kuti Estere. Icho kwadere njia Google Estere. Mbudzi inonzi Estere. Saka nyaya iwazukuru ya muwauzi zvokuita iwepo murapa zvanzo. Zvakanaka anza handina zvakawanda. Izvezvi ndina kupasai makwara. Muchapiwa mishonga izvozvo. Mava. Mazvinzwa. Yamuchaurukwa nayo. Yamuchaenda nayo. Mava. Mazvinzwa. Ndinamupasa zvintu zvimenezi. Zvinizvo zvinjamupa uyu kuti imimi muchaenda naye mafika kuna mazi afika kuna mazi arikuyerera so. Ndodani mutsvage nemvura inoyerera nemishonga muchapiwa. Zvihuruka so. Muteedzere. Zvinizvo zviende nemvura. Mazvinzwa. Dai nyabezwa akari mupenyu awa ndaita ndiko. Ndanga ngachiri mupenyu ndati ndisvike. So imimi chenyu muchaenda kunoripa chikwere chiriko asi muchaendesa ng'ombe kumene. Imimi chanolipa chikwere chiriko koko. $5 zvadataura izvi. Zvake $5 izvi. Ukudikana mombe munoendesa mombe imwe chete. Mama koko.
chewa zikuranga kuna anda zvokutaura Pane mubvunzo here? Amino vanasikana acho. Pane zvamuda kubvunza here? Sekuri ndoda kubvunza mabhurugwa emwana wangu kuti hapana zvinozoitika kumwana here. Nontapo. Imba muzukuru. Teerera muzukuru. Nyaya zikuru idzi. No dzoro. Dzagadzirika kudai. Kana dzagadzirika kudai. Chirega kuramba uchivenga mai vako. Chirega kuramba uchivenga amai kana kuzoti. Mwana unomuka wakasungirira ipo. Mangwana amai angamuke kazvisungirira. Mumwe makozwa kuti bhurugwa remwana wako waitsvaga wariona pano. Iwo chiziziva kuti bhurugwa raitsvaga wariona pano ungozvitambira. Wazwa? Chikamu chipfuuri. Mazvinzwa. Unoziva kuti mwana mudiki anoona muroyi? Mwana mudiki anoona muroyi unoziva? Kuvhara kwaitoita kuti musamuone. Estero. Kuvhara vanga achitoita kuti musaone. Munoona kurara mumba soni mwana achingorira usiku wese, so achirira usiku wese. Munoshaya kuti mwana akuchemeyo usiku wese achingochema. Kana Esteri avapererwe. Saka ana Esteri avapererwe nenyaya yekuti tikuoniwa nevana vashaya zano. Vamwe vanogera musoro bvudzi. Vamwe vanogera musoro. Vamwe vanotema nyora kumusana. Vamwe vanotema nyora kumusana, unozoona kutemwa nyora. Unoshamisika mwana unamugezesa sona atitimwa nyora. Uchigeza mwana sonoona atemwa nyora. Ndo zvinoita na Esteri ivavo vapfita. Vanoona kuti vana vanatipeza. Ndo zvinoita yana Esteri vanowana nzira dzakawanda dzekutsipika nadzo vana kuti akutiona. Imbwa chaiye panyumba pako wewe nokuuza kuti muroyi asvika. Unaziva? Imbwa chaiye pamba. Inotokupa saini kuti pane zvaipitika. Nevana vang'ono yava. Nevana adiki va. So ndo vanovhara yava. Ndo vanovharira. Kuti vaite basa ravo bwino so. Kuti vaite basa ravo. Zvakanaka vasina anovaona. Anotia problem. So zvamudafuna kubvuwana kutaura ropato nevegumbo dete vuwai. Sekuti ndakataona masumudza nyanga chite mukati ndo yairaiswa munhu. Ko hariyo mune Nantre unkarume neyo umehakika. Wamba? Nanzi hariyo ndoene ropa, nenge chitorwa ropa chiiswa mamwema achishandisa. Estere anadziziva ana nguva so achishaya kuti vana vakurarama namapirisi ekumisa ropa. Unyepa? Vana vanogara dzedzera ropa chitomwa mapirisi. Anga kutotadza kuirana nevamwe vake vanoita nawo njito dzake. Nekuti hari yake inga isasumuka gazi. Hariyo inga ifanira kugara ine ropa iyoyi. Saka manza kwese kwamakaenda muda kumitira munoti chii? Hondo kuhondo. Kusava muchiona kuti kwese kwamakaenda kuenda muite go back center. Mazwa? Vainetsana nevamwe vake vaita nawo basa rehari. Kuti yose hari yako iyoyo. Takapedzisira kubaya dhara chii chichiitika zvemajana. Akupesa anga akutopesana nevamwe vake nenyaya hariyoyi yaisisina chinhu. Mava? Mazvinzwa? Zvinonzi jana. Ihari yeropa. Mvunze ipe parakuza. Yewo ndiye ari papa. ati gogo Esteri hari yaita basa rei? Hari yanga iri yeropa kuti akabaya munhu anenge atidina ropa racho ndosvita ringe rimunhu. Ndiwe basa rayo. Rongogara ringorimo chete? Ndichinwa. Muchinwa? Oh. Saka pachijana changa chida kuenda kunani? Tichana? Nasa ndaona munhu wacho kuti ndibaye. Baba ndakabaya iyo. Nasa ndaona vanhu kubaya. Saka vamwe venyava handiti vachiriko vachiri kuita mabasa avo havana kusarenda? Vamwe vakasarenda vamwe havana. Oh, kwasara vangani? Kwasara 2. Kwasara 2. Saka muchanoita nasei manje? Vakauya vachikushedza? Vatomboya kuzivenisa zvino. Kusento namabhatarona. Ndinaripeza sister so over. Anza zvakaoma. Ine ndikamupiyana so ndikarichufa. Wadarikonza kabosi. Anzi ndoda kuti imimi ambuye muchemberi. Kana masiya zvinhu zvenyu masiya munomu, chibva masiya nemoyo wese. Mazvinzwa? Over. Musade kuzotora da kufamba noda kuti kuita sei. Zimenezi izvozvo ndinozviitira vana. Wazvo? Mangwana. Mangwana. Kuti vasaite matambudziko. Kwera fukama.
Tizani lero inde. Mkaro mankwala amene yakaguduza gazi vantu amene. Hanzi hali dzenyu dzeropa idzi. Chero. Mufedele. Kulibe nada. Isako mlima. Ndidafuna kulibe banga. Nipase ni banga. Señorita Mafojo. Bwana na banga. Ezo Masinya. Ndabwene ne banga. Kasikai. Liliko gazo. Okay. Ringono so alikunesa ne wangu wake. Hanzi ropa langa washoma usakunetsa na wamu wake. Ndabwene iki chidaoma chimenechi. Hanzi simanje. Imwepo Wokusona. Muzanya mamene. Iwepo gumbodete vantu vadanyanta wamba materi amene wamba vantu vadanyanta materi amene Amusina zvawanda mani vamatsotsi vaya. Over percent. Guduza iwepo. Presente na mafo. Komplima sedi. Chuva mpedede bangani mene daro mabeta. Nipaseni mamera mene. Senga mkwado. Senga mtado. Senga mtado. Komplima sedi ho. Hanzi umona. Chuva mpedede. Present. Na wasu. Yes, ropa. Gurunga mazi. Ukanze ufake nte. Over. Stakula rugadzikawo. Faka mene. Isamo. Tera madzi. Takula ichakadara. Gazi la vantu wadachuliza kumwezi. Nada mawafu. Simudza ichiende. Iwo vanasikana chavo unoona. Varibe kuziya mazuva avo ya kugeza. Ipapa vasikana kwabvunza kuti munoenda mazuva yapi. Havazivi mazuva avo chakuti anoteera mazuva api. Yariyo. Pachangodira kuti chakuda Majana yawo so. mazuva. So uyu magogo. Hausiro miri wako. Asitaona udare. Iye muridze zvinhu wacho hausiro miri wake. Kune shona inoti unorumwa nechekuchera zvakumumbaya iye futi. Mwanzvanzi urumwa nechekuchera ndicho zvinoratira. Andishore ananyabeza maifambira vaita mankondo kwankondo. Andishore. Hanzi handisi kutaura kwamakambofamba muchibatsirwa muchiita makudetsera maningi. Asi wasina mushonga unovhekwa kushedza mufiti kuti vabvise mufiti. Mushonga wekuti wadaidze mwoyo auya apa ndovanga vachinetsa kuti mwoyo auya agare apa sezvamaita nhasi izvi. Mamba? Mazvinzwa? Ya. Estere. Estere? Uda bhimwe zvaunofuna kuda kutaura? Ai.
Cheo. Zvakanaka. Stella, Sebo. une zvaoda kutaura? Zvakataura. Ndina chekutaura sebo. Kwana hanzvadzi vari pinasi. Ana hanzvadzi vakati zvenyu zvamangoita izvo zvingopedzisai sekudaro sezvo shoko tarinzwa iwewe uripo wakangofananawo nesu. Saka haingozvipedza. Ndikati ko vazukuru vamuzovaomesera here kuti mimi vana makachenjeresa makangwarisa makaita zvinhu zvikanzi aiwa kana zvapita sekutodaro zvatosunungura tese. Handiti. Aiwa. Zvinokodzwa. Munonzwa mashoko yaunotaura ana bhudhu vaka? Unzwa mashoko ati hana hanzvadzi dzake. Waifamba. Wanga wafamba. Vachimubata. Vachitomubata hanzvadzi yavo. Iwewe chaiye munin'ina Stella unoziziva maifamba muchimbata. Iwewe Stella unoziziva maifamba muchimbata. Icho kadikirisi. Saka iwo kukuti iwewe enda unopedza nyaya zine mukoma wako wakutonyara kushoresa dzinza. Hanza kunyara kushoresa dzinza ndosava kutenda. Unopedza ndau izvozvo. Asi mazwi andoda kuti usvike wauze wewe. Asi mazwi andoda kuti usvike wauze wewe. Ufike wauze kuti anzi nabunza nkombe. Wakanza sekubunza nkombe. Ukazvara mbavha. Ukabereka kuti ibaye. Ukabereka mbavha hazvide kuti unoiuraya. Ziva kuti sei mwana wako anjonja. Ngozvitsvaga kuti sei mwana wako dai. Urapisa dambudziko iroro rupera. Ugadzira dambudziko iroro richidarika. Usvike wauze mazwi aya. Usvike wauze mazwi aya. Wazwa? Wazvinzwa? Vazvara chirema. Kana wazvara chirema. Ukachipisa waita chani? Ungachiuraya here. Kana wachipisa waita chii? Waita chitema. Ha? Waita chitema ndiyo. So ambuya mulungu vanokutonga nenyaya dzako. Mwari anohamba kukomborera anokutongana nhau dzako. Mulungu wabaya muntu. Mulungu wauraya munhu. Chirema ndechani? Ndechako. Chirema ndechako. Munonzwa mashoko andikutaura muri kwagumuni? Munonzwa mashoko andikuudza aya? Ndamva tsitsi so ndichikuona. Ndonzwa tsitsi ndichikuona. Ya. Iwewe Stuart. Stuart. Ndiwe une mtodo musha. Ndione nzvimbo musha. Wanzwa? Azvinzwa? Hausi mwana muone. Hausisiri mwana mudiki. Akugeresa ndebvu ndiani? Akugeresa ndebvu ndiani? Wauya kwaHarare kuna kunza nkombe ukateka nigerewe ndebvu. Ukateka nigerewe ndebvu. Vantu vese vagerewa ndebvu. Ukati iwepo waita chibeke cha mdondo. Ukateka nigerewe ndebvu. Muntu kwino so mzukuru wanga. Iwepo so vakazi vaunovhevha varimo kukuza kuti uri muntu kwino. Inga vana vakadzi vanotopfimba ndokudza totora murume right one. Ya ichokwa. Wanzwa? Azvinzwa? Mafika kunyumba gara musha. Kana masvika kumba gara zvakanaka. Mazuva ese ukamuka so. Zondai. Zondai. Chii mzukuru wangu? Aiwa hapana. Ya. Ukamuka mazuva ese zamudachita mchiri mhandara mudatolewa na Filipo. Ndio ndifuna kuti muite kunyumba ikoko. Ndoda muite zvamushingoita muchiri musikana mese kumamuchirorwa nemurume Filipo. Ndoda muite kana akashaya sepa yakugezesa mpase. Akashaya sepa yakugezesa mupe. Wanzwa? Kumba kwa waita ikoko ambuya mulungu na newazimu mushauri wanokomborera. Mwari newadzimu vanokomborera muchibatsirana muchigara zvakanaka. Imimi vanasikana. Mimi vana vasikana. Amai na amai. Amai ndimai handizve. Makauya pano muchivenga Zondai. Makauya pano ndakakuona ikudhara. Zondai muchitanga kuya mai muchitomuvenga. Mudata Zondai ndiyakuita kuti tisagare Zimba. Mimi muchitonga ngezondai ndiyasikuda tumuwane Zimba. Asakabatwa ndanyokwana. Asakazobatwa mai venyu. Ndizvo? Ndizvo. Ya. So munaenda munogara kunyumba mukasirire makwara enyu mende kumba. Mafika kumba ikoko mukaita bopoto mama.
Zvinodzoka izvo. Hafu musati bopoto pazvinhu zvinodzoka izvo. Chigara uko mugadziriro mishonga. Kana makubva pano mauzo mashandisa. Nada kufamba nemagarimoto anofamba nevana. Nada. Munoti chi mabhazi. Usapinde mubhazi nezvinhu izvi. Nazvinzwa here? Sekuya kwamaita. Ufanira kukupa mishonga iyoyo. Ufanira kushandisa mota yenyu. Makwera negarimoto yenyu? Mayane mota? Tichatote tichafonera ya mukafamba ndimi vantu munokonzeresa munati chani tsaona ndima unozozvikonzeresa tsaona nazvindizvi nezvinhu zvenyizvo mazwa mazvinzwa inini angu maoko ndagesa inini angu maoko ndagesa cheo tapedza neni chienda munogara mishonga inini ndati wagutsikana nazvo kuti ndati inini handichabata futi kuti vana bvume kuti ndina mai Vabvunze? Vanangu ndavandiregerera here kuti zvinhu zvindasiyana nazvo handichaenda kuzviona futi masomo. Unazvipedza kurapa? Hatazvinzwa amai. Saka iwe mwoyo wako uri kutorwadza so nezvinhu izvi. Saka mimi mukutofila wagiriti kuti vamwe vana vakutondifungira zvakaipa. Wakuregerera musikuru wako. Aiwa ndasakakumbira regere kuti mandiregerera uye nezvinhu zvandaita nekusaziva. Vakuregerera kuti nekusaziva iwe waida mamuna. Aiwa kusati nekusaziva imi maitoziva asi vana vakuregerera izvavo. Kuregerera itakuregerera amai. Cheo. Zvakanaka handezviti. Wakonzere makwara yavo vachite vauruke. Makwera nhasi, makwera zuva. Masvika nhasi? Tasvika nhasi. Ari kufuna kuregererewa. Yaizodara. Sly Media TV, building bridges.